Pastor. Pastor. Cheyama. Pastor Cheyama. Eh, tinokumbira va munhu waMwari musimudze ruoko rwenyu rwerudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Tinotenda VaLaxmo havana kutorisai mhepo tambokutorisai. Ko vakanyeba ivavo. Alright, simudzai ruoko rwenyu rwerudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi. Eh, mhuri kwaShambambeva yakawisa nyaya yesangano kana kuti chechi yeAFM yakaiswa munzvimbo yeMashambambeva zvisina mawirirano nemhuri yeMashambambeva. Saka tinokumbira kuti VaLaximo Shambambeva mutipo nyaya izvizere Zvakafamba sei kuti chechi ive mumusha menyu kusvika pane zvamunoziva imi? Asi ivo mufundisi munobvuma here mhaka iyi? Aa, mhaka iyi ndinoiramba. Makapinda musha uchiwirirana zvenyu? Eh, inini Aiwa, tiri kubvunza kuti mhosva iri kunzi makapinda mumusha usingawirirani munobvuma here? Ndinoiramba kuti ndakapinda mumusha zvisina wirirano. Aiwa, tinotenda. Sabhuku. Kukumbira unanyora kutaurisa. Pamusoro Imi musawanze hasha imi. Handisi kuwanza hasha. Muchakonwa matare ese amuri kupinda muri kuwanza hasha. Handisi kuwanza hasha. Nyaya yakasimuka mumhuri yekwaShambambeva. YekwaShambambeva ndekuti mhuri yekwaShambambeva yakabvunza kuti muganhu wedu isusu netownship uri papi pamusoro pekunge pakanywa zvidhina pachechi paAF ndo chichemo chakakumbirwa nemhuri yekwaShambamberi. Saka chakuisai panapa muda kungoziva muganhu chete. Tingoenda kumuganhu. Aya. Chakuisai pano muda muganhu chete titsvage muganhu. Ndo zvatakakumbira. Oh, hamuna chikadzi kwechekuti ari kugara sei? Aiwa hatina. Muda muganhu. Muganhu chete. Hatipe munhu mhosva yaasina ka. Aiwa ka, hatipe munhu mhosva yaasina. Ndiye wenya kutaura kasabhuku wenyu. Arikuda muganhu. Pastor, ndizvoti pamugere imimi hapana dambudziko kune vanhu ava. Vari kuuya kwamambo kuti vapiwe muganhu wepakana sei? Pavakagara ndizvo, andizvozvo? Pane chechi, muganhu wechechi nebhuku rekwashambamera. Ndozvichemo zvevanhu chete. Asi imi mamuna here kufungidzira kana kuziva kuti pagere apa muganhu wedu uri pakati? Isusu tinofungidzira. Vakomana mwachapambira vana mangona kutaura here? Inzwaira muganhu. Ndiyo anoziva aiwa, ndiyo anoziva. Dara munokonwa matare aya. Nokuti isita kungoya kuona tisimuka ita kuya kumuganhu. Hazvamda kuti udzei. Ndona uyenjeti. Handiona uye mugani. Hamuna mhaka na na Hatina mhaka nawa. Hatina kana mhaka nawa. Nyararai tinzwe. Taurisai. Pane mafundisi akawanda akauya isati yatombovakwa kutogumurwa ikoko kwakune sabhuku vanga variko sabhuku vedu hatikukuziva takapindavo vanoziva nezvemastendi iwaya nemachechi nemagadheni Ndiani? nedzimba idzodzo Ndiani ndiwadedza vai pamberi? navo vakarevo vari panapa ndosabhuku isusu watakatiteedzera zvazouya musi wanga uya kwashakamberi ndopazouya izvi manje zvavo zvabata munhu aya Saka muri kuti imimi eh, eh. Nyararai. Muri kuti imimi pakagadzikwa baba ava ndipo here kwachamambira pavakagara mufundisi vakaisa chechi ndipapo here asi zvekunzi pavagere ndipo here pavanofanira vagere pachechi yacho garai pasi nyamasha garai pasi garai pasi saka pamzembe taura pamusoro Runyararo mudare. Tiri kuti nzvimbo yechechi yakaiswa yakapegwa nekanzuru. Saka patownship paipa hapasi pekunzi ndekwekwaShambambira, ya under council. Saka council yava vechipegera vechechi pavanofanira kuisa chi chechi yavo. Kupfuura zvakadaro. Kanzuru ine nzvimbo yayo. Tinotenda. Handirika, asi kanzuru haipege mashambambeva ka isina kuzivisa vanhu kwashambambeva. Ndinotendera nazvo. Tinotenda. Ndizvo ka. Saka ida kunzwa mubvunzo wekuti pavagere ndipapo here kana kuti hamuna dambudziko napo? Ah, isu hatina dambudziko navo. Oh. Taurai, sabhuku. Nyaya iripo ndeyekudai, kuti mumatownship kwese yanga mapegero kaitwa kudhara yanga iyi naazvino anhu akasi akasiyana, handimazviona. Vekanzuru vakaendezvikai vaitiwe kana vaigona kupegera nzvimbo yakadai yakadai yakadai. Ezvinozvo havachabvumira kuti chi kuti iwe nzvimbo yeyako ndeyako yese yanga iyi, vakutoti mudhuri unofanira kuti ubatani naye kana kuti apa mudhuri wodai wodai wodai. Saka vekanzuru, kana paine mhosva iripo, vekanzuru ndovanogona kunge vari vakatokanganisa kupa nzvimbo yemunhu kuti vechechi nzvimbo iyi yakamira zvakati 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 zvakati. Hatiti mazinzwa? Nyaya iripo ndeyekuti vekanzuru ndovanofanira kutodhirwa navo nemhaka yekuti kai vari kuita zvinhu zviri kunze kwemutemo zvinokanganisa mupi mumusha, zira isina kunaka mumusha. Vanhu vasanosara vakukanganisana mumusha nenyaya yevanhu. Tazvidzwa, sabhuku. Kanzuru wacho arimo. Pamusorei, nokuti pakuuya kunoita vanhu vemachechi, vanowirirana nevanhu vaunonamata navo, handitika? Voti isu tinoda kuisa chechi kana kuti tinoda kuisa chechi pakati, vonyora magwaro avo vachitsigirana, handitika? Zvouya kucouncil, council yechiuya futi totoona kuti, ah, zvakataurwa zviya zviya ndizvozvo here? Vanhu vavaunganidza vakabvuma, sekubvuma kuri kuita vanhu kwashambama kuti ai, isusu chechi hatina problem nechi nayo, zvichireva kuti kanzuro yakapega zvipachi. Saka hapana ava kana vanga vakuda kutsvaga muganhu wavo, hatitaurirane chokwadi chiripo. Vanhu vashamba, Chionana Business Center iri kutouya zvakare ichitotora mimwe minda yenyu because expansion iri kuenda, ndo Vision 2030. Saka hakuna zvazvo zvokuti inini ndichazoti nekuti inini hamuna title deed iripo. As long vanhu ivavo vekuchechi vakauya vakazoona madzimambo, mambo ndoda kutaura zvakaitwa AFL. Isati vazive. Right, ipapo ndo paunoda kugadzirisa, asi zvimwe zvese izvi vakafamba. Mhosva takuerebesa muko here? Takutopinda munyaya isiri, nekuti vanhu havana chichemo ava. Sabhuku, tachifunga kuti ataiwa musha ogere chechi, musha wangu zvinoiwa hakuzvizive ukutsvaga muganhu. Nekuti tikada kupikisana nevanhu Aiwa, mati mimi chechi hamuna dambudziko nayo. Ehe, ichero yekumashambambiro, ichero yekwana hamunei nazvo, ndizvo? Ndisabhuku onya kutaura komana. Pamusoro idai, nyaya ina Shambambe yaanenge ari kuvanza, vagara vachiitaura nyaya iyi. Vane chikadziko chenyaya pakakanyirwa zvidhina nepakatemwa miti nechechi yeAFM, ngavabude pachena. Ndopatiri kuti muganhu. Mina katitaure ndichibora. Saka nyaya yavo manje ndeyeri kutaura kuti mufundisi hama avo, nyaya vangu vachifanirwa kuti vavabvunze, vachivabvunza kuti makakanyira here zvidhina mustendi menyu kana kuti makakanyira muzvidhina mustendi isiri yekwaShambambera, nekuti hovhoni ndo yavari kukadzika nawo nemiti yakapisa zvidhina, ndo yavari kukadzika nawo, otherwise church iri pa iri Isusu apa pakanzi chechi. Saka Apa pakanzi chechi. Pamusoro yechambambiro. Aiwa, imusabhuku, hamusi kuziva ee vanhu kwachambambira manimbokutaurirai zvakaitika. Uyu sabhuku tinongomuisa apa kuti amirire vanhu, nokuti akada kuti metse muzare apa zvinotinetsa. Manzwa kuuya vanhu vese vatadedza kuno kwamuna kudedzwa nasabhuku asiri akataura sabhuku. Mazvinzwa, vanhu kwachambambira, nyaya dzaingotaurwa pai pai, isu tobva takonya todedzai ningi wacho, dedzai ningi. Uyu sabhuku angu yazomirira mhuri chete, nokuti akakuzadzai apa mberi. Saka musaite kunzi pamwe sabhuku ndiye akakusungisai, kwete, hazvisiri izvo. Dzimwe nyaya totodziziva dzakaita sekuti iwe une gadheni rako rawakaisa pai, totoriziva because ndokwanyandoro. Handika hatitombode kuti tingamboti sabhuku tiudze. But tinongoti iye ndiye mumiriri wemusha gara apa. Mazvinzwa? Ndo nyaya dziri panapa. Saka imisunungukai kutaura musaite sevanhu vakasungisa vanhu. Taurai chokwadi nyaya yechechi. Chechi haisi kwaChamambevere. Chechi haisi mashambambiri. Ah, saka simukai akomana. Mama Mwari. Chechi.